Ah! No mama, ndimafana kufamba chipurata nezvemasvingo kani. Ndakubata. Taura nyaya kuti handiti uno zvitamonya nhasi chazvipashira. Dzungu, uri kuenda kupi kwacho? Zvamunonwa mvura yemasiweji kwarare tinomboti makaposa. Ah, ndine kazvitaura wedwe. Oh, ah, arare yakujamukira masvingo. Uya kunondotaridza masvingo. Mira apa, uri kuona? Great Zimbabwe, tokwe mukosi. Hamugeze ende makashaswa. Ah! But unondirovera chokwada mugono wacha nemachine. Udza mazezi uri kuti mavhitora jamuka. Asi chii chamunacho? Mfana tine ngoda. Nyaya yako yekushetsa kamba.